Tinokudokesai mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nembiri mumwedzi uno wakurume. Mapurisa achiri kuramba achitsvaka izvezvi kuti lukuzi Nyengerere akatizira akaenda kupi. Akatiza nozuro kubva kudare romuHarare rowatongiwo pasi. Ipapa pariba ari kuziva kuti akaendepi asi agonzi akaburika akapakata. Pakanyangariwa. Tikaiti kuringa kuona kuti zvinopera sei. Tiri kumapurisa ko DJ Ora kwayanza asungiwa nemapurisa nokuti akamangariwa. Unobva waita kusaya kuti kohoko chii chiri kuitika. Ipapa kwai mufanayu Horiteni agotiza aribe kuboeka kuti ari kupi. Rekaiti kuona kuti DJ Ora akasungirwei waribe chawatinyepa kureketa kuno. Takundoimba kuti magweta anoenda kodzero dzewanhu kana gweta rache penho wangakone kumununura kubva ikweyo. Mutungamiri wokereke yoRiver of Life Church Bothwell Phiri kubulawayo kwai agopfura mugwicho wache achiti imbavha kunzvimbo yoKumalo. Pakanyangariwa atopinziwa ipapa kudare achinzi akada kuponda munhu attempted murder pachirungu. Tikaiti kuona kuti wanenge wachiburika chere nokuti zvinezvi tikaira sei. Tinondoimba kuti anoreka kuimba nopfuti nokuti pfuti inonyangadza. Kwai kune wanhuwo ZANU-PF waenda koparadza imba nomotika zvagomwe. Pariba ari kuziva kuti chii chiri kunyatsa kuitika ipapa. Asi kwai zvaparadziwa nokuti gomwe iyu ari kuramba zvo2030. Tikaiti rambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvienda nopapi tinenge chikunyepai kana pano zvimwe zvaburika. Masoja onyika pokare nevamwe vanoita zvokudzivirira nokuchengetedza nyika vari kureketayo kuti vakomana waakuvhiringidziwa ipapa watogara watoita kuvhura nzeve nemadziso kuti pareke kugoita zvinhu zvinonyangara munyika. Wari kureketayo kuti wanhu ngawareke kugopfekera mbasha dzakaita sedzomasoja pokare wareke kugoita zvinhu zvinoita kuti masoja anzi akanyangara. Rekaiti rambe takazviringa ipapo kuti vanenge vachiperera papi kana vari vabiyawo pokare kana vari vamwewo ZANU-PF vanenge vachiita zvavari kuita. Tinoramba takaringa. Wamunangarwa nyasi wanga waripo wachiparura kwai dzimba pokare nomari inoita zviuru 150,000 $150,000 pachirungu. Pokare dzimba dzino mukurara mutatu dzakaisiwa sora kwai nomabhasikoro 500 kwai dzimba dzichapuwa maovheti, mabhasikoro achapuwa maovheti, iyo mari kwainjo maovheti. Dai chiri chokwadi kuti zvinhu zvizvi zvichokwadi zviri kupuwa maovheti kam waigochemei. Ini ndipo unotoona kuti 2030 iri kudikana chaizvo. Regai tirambe zvedu takaringa. Apa gurukota rinoringa nozvo wabasa wehurumende dikamoyo raakureketa iro kutoti tamira kuti kureke kugoita kuramba kwamabasa novarairidzi vanofundzisa pachikoro choUZM kuti chiri chokwadi. Tinoti makorokoto waita hako asi kana pano manyepo tinenge tichindoreketa tichindokunyepai zvinenge zviri kuitika. Wabasa wehurumende wanoita zvokurapa vanhu pachipatara chopagomo Sare Mugabe Hospital pachirungu. Mhanduwe waita kuramba izvezvi kubatiwa kusu wakureketayo ukatoti zviri kuitika izvizvi zvanyanya hurumende iri kuramba ichindoti tiri kunadzirisa asi zvitora nguva yakarepetsa. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi chaipo. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. Kwai kamari kari zvikamu zviri kubva muzana kanobhadharisiwa panoita basa rekutumira vanhu padandemutande. Mari dziya dzaana ekokeshi IMTT pachirungu. Kwai kagonzi ikako kari kuita kuti vanhu vareke kugoda kuseenzesa iyo ana ekokeshi nezvimwe zvakadandando.
Muturi heno kuti wachazviita sei ipapa zvareketiwa inonzi National Competitiveness Commission. Makomisheni muZimbabwe anopera pamhanduwe paakaita kunyangariwa ipapa. Kana kuti inoita nezvei unoziva ipapa, unozondoona yareketa akabodzi kudari woziva kuti heno zvaiita. Iye Muturi Ncube ari kuti wakomana musareke ugovhunduka nokutoti ipapa zigi riri kutoita kukonzeresa chaiko nokuti kudipfama chaiko kuzvino. Akareketapo kare akati aiwa nyaya dzomari iri kunzi inokwira zvakanyanya iyi heno kuti vanhu vari kuzviboyepi nokuti vanoerenga zvinhu nevanhu vari kuti aiwa zvadipfama. Pariba ari kuziva kuti zviri kumbotekaira nepapi, asi aiwa Muturi aritoita kutekaira achizvirova dundundu mhanduwe kuti kwaitikita zvino. Kambani Axia Group iri ndiyo kambani iri waridzi wana TV Sales and Home waari kureketayo kutoti wakomana takaita kudyiwa mari inoita mamiliyoni 2 anozviuru mazana masere zvomari yekuAmerica, $2.8 million pachirungu. Kwaino nyaya yokuti patinochinja mari ipapo ndo pari kuti taya, pari kuti pari kuti nyopora mhanduwe. Rekai tigoona zvedu kuti zvinoperera kupi. MaWarriors ayo kuNigeria vari kuda kutamba musi wechipiri nonyika yoNigeria. Tikundoramba takausunga hedu muhwe pakaita kunyangariwa mhanduwe. Uchaona ipapa panenge pano nyaya tinenge tichikunyepai hedu kuti zviri kutekaira anhu papi. Toringa dzirikitika pasi rese. Kutandira ipo muSouth Africa, Volodymyr Zelensky achazouya kunyika yeSouth Africa kuzuva ro14 mumwedzi uri kuteera iyo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Apa kuno vanhu varume vanosanganisira mapurisa 2 vasungiwa nonyaya yekunzi kwai vari kuita basa rekunyepera kuti iwawo vanhu vanoita zvinhu zvechipurisa. Vanenge vakatopfekera mbasha, vakatopfekera wobva wabatidza dzimotika woisa mwenje yebhuruu mhanduwe. Wakakumisa apa unototi ndawaboya chaiwo chaiwo, wobva waziva kuti pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apa muchena anopurazira aisenzesa kugobika ache zvinhu zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo zvomabhiriyoni 2 omari yomuSouth Africa agopuwa mari yebhero, akanzi abhadhare bhero rozviuru 50 zvomari yomuSouth Africa. Tinenge tiri kunyepai kuti anenge achiita sei, zvinenge zviperera papi. Mutungamiri wenyika yeNamibia ndaitwa agototi aiwa ndaitwa mutungamiri wenyika kuti ndiite zvinhu zvino, agoti ipapa ndiri kuisa makurukota 40 wanovatedzera wari 6 basi. Ndokukona makorokoto. KuLiberia izvezvi wana murairidzi wati taakusiramwa mabasa tikuyasiya totopindawo pakurama mabasa kuti muingidzire mari yatinotambira. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvidini. Tinenge tichindokunyepai. Munyaya hwadza pasi rese, George Foreman kwai aiwa tabweka mhanduwe ndichazvidaba zvokuraramazve. Rekai titi mweya wache uzorore murugare. IOC mutungamiri wayo Kitsi Coventry agototi aiwa ndikuda kutoenda kuRussia kureketa nayo katombokanyai kuti tione kuti zvinotekaira sei zvokuti wabenhuke gore ra2028 ribe kusvika. Haidi wanoita kufara hwendo huno kuti America nokuku Kitsi Coventry nekuku ndokuita kwawo. Rekai tione kuti wanoperera papi chaipo. Takadaro mabuja rekai tigumire pano kanyasi. Ndini wenyu mhanduwe onawo.